TV beZimbabwe zvadhakwa Mama V mhosva ari kunzi apinda ma1 iko zvinezvi nyaya yekunzi haana kunoatenda court nigirikine kuti angonoita witness what nyaya dze-creator whatever dzedze macourts eZANU-PF yama1 vanhu vari kutengesa madrugs vari kuita sei vatu havasi kumbotsomwa zvekudaro ivo vacho vakomana vacho ve-creator akatopiwa bail ari panze izvezvo but vari kudedzera kuti warrant of arrest kune just a socialite akaadvertisa chinhu. Come on, maside shows ari kuwandisa veduwe ina hangu hanisi kusaidhira vapfana ava vari zvinhu vanenge vachiita zvekuti vazoya chiningina but kana wakadedzwa kuti advert obvonzi chiyodairire futi nyaya dzacho zvinomira zvakanaka. So mamiriro yakaita Majesty Francis Mapfumo has issued a warrant of arrest for socialite Admire Mushambi, popularly known as Mama V, after he failed to appear as a witness in the e-creator fraud trial at the Harare Magistrate Court on Friday morning. On Friday, Madam Bost testifies as a witness in the case, distancing herself from the scam by stating she was introduced to e-creator by Mama V. Madam Bost said she and her manager visited the e-creator offices after Mama V told her the company sought advertising. The case centers on e-creator mastermind Zhao Zhuetong, legally represented by Moffat Makuvatsine, who is accused of defrauding more than 670 investors of over 364,000. According to the state, Zhao used socialized Facebook pages, including those of Madam Boss, real name Cleopatra Tarisai Munetsiwa, and Mama V, to advertise the scheme and lure unsuspecting investors. Saka nyaya yangopo ndeyekuti uyo akurasirwa nyaya iye chero asipo anyaya dzacho dzagara dzodetsedza uyo akangotestify zvakanzi uyu ndiye akandintroduce saka kunzi uyo wana tobuda munyaya but kubuda kwekwe umwe munyaya kusira mumwe nyaya ndozvikuitika amene ndochizimbabwe ndacho here ichochi but inini chandinongoziva ndechengoti akomana ukangobuda uchingotaura uchingota zvematongerwo enyika nezvimwe uri kubatwa vari kutengesa mbanje vari kupara mhosva hombe mazirobhasi machi vari kusiyiwa kwangonzi yo testify about chinchi munhu wacho suspect chairo suspect racho muridzi wenyaya vanga vanaye kwakumbomubuditsa vakuda kuti kuna investigator vanhu kokungomubvunza kuti wakazvifambisa sei zvinhu zviri simple because apadi kuti pambobvunzwa munhu aadvertise aitora vanhu vachizoenda kunoadvertise kuti uya uyu uzotiudza kuti nyaya dzakamira sei wautongonzi warrant of arrest naivo vapfanha vacho vachinyanya futi tokutaurirai kuti sere nazvo zvinhu zvekushandiswa nenyaya dzenhingikinizi panorwara vanhu panotambura vanhu panopera mushonga muzvipatara havasumuke vachitaura izvozvo kutodikitira arimo muzidhirezi rake roro atori mahwana atotanga iwo akaripfeka zidhirezi rake roro achadikitira chaita sei mangwana tinokutaurirai siyarai nazvo zizvo zvemune muchitezvi hamunzwe tunhubu tundururani udzai vanhu kuti vanhu vari kutambura kunzowo vataurirei kuti even kana zvimwe zvimutemo zviri kuitwa ndimo nemazipeji mahombe kungotanga totaura kuti awi mutemo wese hauite vanhu vese vatodairira zvapera but hamudi izvozvo kuzimbabwe kwakatongozongopasiswa yemaredhiyo license iya by thunder by fire hautorina kana redhiyo yacho mumota macho by thunder by fire but mune mazipeji mahombe basa ngoposta zvisina nebasa rese ndopamunoda kungoningirikina izvozvo munoda kuchemanani iyo warrant of arrest yauya dzidzai zvinhu izvozvo even pamunoenda dzidzai kutaura kuti guys look apa pabhaizika apa kuyo izvi makuda kuisira vanhu mutemo wakadai so uyu sei kuipa makuda kudai so apa kuti zvinhu zviite sei ndocheta zvatiringotaura zvinofanira kungoitika musingaweste nguva nzwaiwo zvekutaura nodhara ndakutosiya achitaura manapa mungazondotitaurisa iyi ZANU-PF yaodza mwoyo wevanhu. ZANU-PF ndo yaodza vanhu mwoyo. Vakomana vanhu vari kungofa vakatarisa so. Ende zviri kunetsa ndezvekuti varume vatinavo havana mwoyo nevanhu. Handisi kuziva kuti maZimbabwenzi wai muchiri makangovhara maziso. Hamusati masvinurana nhasi. Varume vane utsinye havo. Sei vane utsinye? Rega ndikutaurire nhasi ndichidai so. Varume vane utsinye hwekuti hakuna kana munhu akamboona utsinye hwainahwo. Varume vanotemba nekuti havasi munyika. Zvikawaomera vanongoenda kunze nekuti vane mari dzacho plus havasi vanhu vemunyika. Havasi vanhu muZimbabwe. Nekuti utsinye hwavo ndewekuti hazvamhene ikoko kana zvakadai kana zvakadai hatina basa nazvo. Mbabata. Utsinye hwandiri kutaura nezvawo utsinye hwakasimba huri strong. Amene kuti muri kumboona here imi vanhu veZimbabwe vanhu ngavavhurike pfungwa mani ngavavhurike njere
Kulendi vanhu ngavavhurike njere mani, vanhu havasi kuona chiko chiri kuti vanhu vasaone mani, vanhu vakavharwa maziso here. Vanhu vakanyatsoitwa sei chaizvo chaizvo, nyatsonditaurire nene. Varume vasiri kuona utsinye hwarume ava ndiani? Varume vane utsinye mani ava. Tese mune apfurwa nemachina, apfurwa nemachina, munhu apfurwa akafa, kupfurwa kudaridza kuti ridhoti rimbwa, kuraswa kumudhamba wamupfura machina akabva uko kuzouya kupfurira munhu muzimbabwe kumurasa. Asi hurumende iripo, tanga tikatarisira kuti nyaya yemunhu apfura ichabudawo paZBC, asi wainyarara. Sei ndiri kuti vane utsinye? Mapabata here pandozama kutaura nezvapo. ZBC haina mbobvera yataura kuti kwapfurwa munhu nemuchina, haina. Asi social media iri kutenderedza nezvakafanana nezvizvizvi. Asi nhasi uno tine vanhu vachiri kuvimba neRadio Zimbabwe, tine vanhu vari kuvimba neRadio Zimbabwe nhasi nemhaka yekuti vasati vasangana nedambudziko kumba kwavo. Nyika ida kumbozama kuita sei chaizvo chaizvo? Mbonditaurirei kuti nyika ida kugandwa mudziva here kana dai inge ichikandika? MaZimbabwenzi, vhurikai pfungwa, chii chiri kunetsa pamuri? Zvinhu zviri siriyasi ndo zvatiri nazvo nhasi. Munhu anopfurwa, ZBC yotadza kutaura kuti kwaurayiwa munhu, mongoti zii zvenyu. Majenalisti acho aripiko? Mazenesi kwazara mazenesi eZANU-PF vari kubuditsa zvinhu izvi ndo vari kumakwa, vari kuvenga, vari kuvengwa. Sei vachivengwa? Vari kuvengwa nekuti vari kubuditsa chokwadi, nekuti iwawa machina ari kuunzwa nevanhu vari kubhenefita. Ndofunga ndakambotaura kumashuroko, hamene kana makambondinzwawo ndichiti vanhu vane mari vese vari kutora masoja enyika kuvaita magadhibhodhi avo vachivabhadhara. Masoja enyika ari kutorwa kuti asapote maindividual people vane mari. Asi tiri munyika isi tiri kuti ndo Zimbabwe yacho. Mashona, Makalanga, Mandebele, vanasamtoko, makorekore, muri kupi nyaya idzi dzichitaurwa nezvadzo, dzichitaura nhasi mukanyarara kuti zii Zimbabwe ichiitwa maitwa zvairi kuita izvo? Muchina anobva uko kuzouya kuno kuurayirai munhu odhambwa, nyaya yacho yongotsikwa tsikwa isingataurwe kana paredhiyo kana pachii. Haitaurwe kunzi muchina auraya munhu, wai isingataurwe? Wai nyuzi dzekunyamzizi dzisiri kutaura kuti kwaurayiwa munhu? Wai dzisingataura kuti foreign nation kwakati aurayiwa nanhingi? Inga kuSouth Africa vanotaura wani kuti nhingi aurayiwa nanhingi wekunyika yakati? Vanotaura wani mabroadcast avo? Sei kuZimbabwe musiri kutaura? Hurumende yedu iri kutungamirirwa nevanhu vasiri munyika imomo, vasina kana hanya nevanhu. Vanhu vari kutungamirira Zimbabwe havana hanya nevanhu, ende havasi vemunyika, ende havana kana basa nemi. Vane utsinye humwe hwakaomarara hwokuti kuitora nyika yacho kuchanetsa. Kuitora Zimbabwe chaichai kuti idzokeka kuchanetsa, nekuti hazvina kutanga nhasi. Vanhu vaizwa zvakatanga, vanhu vaisekerera vachiombera maoko. Kana tongogara vakasvika pakufa kapasina kana one anoziva kuti chii chakaitika. Asi ndidzo dzinyaya idzi dzokuurayiwa kunzi ndivo vatongi vanhu vekunze. Zviri pachena, hakuna anozviramba zvandiri kutaura izvi. Asi maZimbabwe mangotsimbikira pasi chete, nhamo iri kutorwa left and right center, hapana kana one ari kutaura. Iye zvino izvi munosvika pakujairirwa, kuurayirwa munhu anobva kuChina uku ari kutora goridhe renyu achienda naro kuChina, oti ndibhadharawo mari, aurayi wacho oti ndibhadharawo mari, obva apfurwa, obva afa. Pamusoro pazvo makangotarisa so, munyika tiri kuti mune mapurisa, mune masoja, hambi tiri kuti wakambona kumhan'ara kumhondi yako. Ndozviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Hatisi kuchengetwa, tiri kuchengetwa nemhondi dziri kutokanganisa vanhu vacho. Muchina anobva kuzi anopfura munhu momutarisa. Mabroadcast acho amunotemba acho ndeapi munyika? Ndeipi mutemba Radio Zimbabwe isingatauri kuti kwaurayiwa munhu nomunhu anobva muChina? Nyuzi dzaumbofa paredhiyo kana paimbondi, kana mune nharo endai paRadio Zimbabwe munoti munodziwana here nyuzi, kana paHerald chaiyo muende paHerald munodziwana here nyuzi dzokuti muchina auraya mublack, munodziwana here? Amuurayira kuti haana kubhadhara, ndobva amupfura, ndobva afa. Pamusoro pezvo munyima mari yake, pamusoro pezvo omupfura.
tiri kurarama munyika ipi kona imi vakomana muchiitirwa zvinhu zvakafanana nezvizvi. Enda kunana nhingiriri, kunana unonzi chiko uku, kunana murehwa uku, kunana mupfungwe uku, nzira dzese amakomba vachichera minda yevanhu vachakwanisi kurima, vachichera vachimaina. Ameriti masimba iwaro ndosani masimba ari kumapiwa nevanhu vasinei nezimbabwe. Zimbabwe inofanira kupiwa vanhu mazimbabwenzi varidzo yenyika, ndio vanoziva kukosha kwenyika iyayi. Vatinavo nhasi ava havasiriwo mhanawa, havasiriwo mazimbabwenzi. Chiri kunetsa chiko, simukai mese mujambuko mumire pamwe chete muite chinhu chimwe chete. Vanhu havanetsi mhanawa manimi vanhu mazimbabweni muchiitirwa matakanana akadai semakatarisa here vakomana. Munhu anourayiwa sehuku makatarisa, munhu ati oga ndikumbiriwo mari yangu ndipiwe mari yandikashanda, munhu opfurwa. Ubhanditi, mabhanditi kwavanobva kunyika kwavo, bvunza ani nani anoziva. Mabhanditi anounzwa kuzimbabwe asina kana aini chavanotaurirwa nachikunzi vatarisei kuti vane mhosva here. Mabhanditi bvunza chero, haasi mainvesta aya. Ndosaka vachitoshanda vachishandira umwe munhu vachiuya vakawanda. Imi hamuzoti pavanouya nouya vakawanda here vanhu ava mazimbabwenzi? Hakuna investor anoita maitireiwa. Investor anouya ari 1, hakuna investor anouya ari 10. Inouya ari 10 kuinvesta nyika, uchatarisira kutsvaga vashandi moya muri 5 10. Mazimbabwenzi, wai makarara nezamukamo, wai makapusa mani, wai takapusa, chii chiri kunetsa? Kafulofa inondo kari kutikanganisa munyika yezimbabwe. Tarisei muone zviri kuitika, zvihombe zviri kutouya, ende zvihombe zviri kutoitika zvimwe zvisiri kubuda pachena, zvisingatotaurwe, zvinongotsikwa-tsikwa mumarikowa ikoko zvonyararwa. Machina ari kuita vanhu zvimwe zvakaomara zvaingoitwa panguva yana Smith. Vanhu vezimbabwe vari kuva forced labour, makatarisa ndo nyika yacho here yamakarwira imawo veterani. Vana vabageza ndo zvamakarwira here, ndo zvamakarwira kuti vana vatambudzwe matambudziro iwayaya, ndo zvamakarwira here nabageza. Topindo here musango munyatsoona kuti so takamira sei. Zimbabwe ndimuka mhani, usaramba ukarara uchiitwa maitiro iwayaya. Kupusa here chiko pulova ino. Hamuna kudzidza, nyange makadzidza mukuitei madzidzo enyu iwayo? Saka kuti kutodziruwa mari tisina kudzidza kudaro, asi makadzidza mukuiteiko? Muri kuzvinyepera kumana. Nyika yaparara, nyika yaenda, ndounonzi kuenda kwenyika. Vanhu vari kutotungamirira vase venyika yezimbabwe. Utsinye hwainahwo huri serious, utsinye hunorumawo, asi mazimbabwenzi vari kunyepa chaiko, hakuna zvakadaro. Utsinye hunorumawo ndakutaurirai nhasi, zvibvumei kuzviramba, pandikukuudzai kuti havasi vemunyika yezimbabwe ba. Hakuna munhu anoda kuita ane selfish unovarume waya. Utsinye hwokutsikira kuti ukangosunga chete anamba achikutsika, urambe uri pasi chete. Iye zvino izvi munourayirwa, zvakawanda zviri kuitika zvisitotaurwa. Maredhiyo enyu amunotemba acho haana zvaanotaura, nanhasi angoti zii. Nyaya yaitika hamumboione paredhiyo, hamumboione kana paredhiyo Zimbabwe, hazviti. Kana paherald chaipo hautoioni. Unototaurirwa zviri opposite, kutoti MP wekwanhingi atengera vanhu mota. Munodzwa nyaya dzazvivhayo, mutadza kuudzwa nyaya dziri important idzi. Vanhu voconcentrata neizvozvo kuti nyaya idzodzo dzipere. Ndo ni mainvesta acho anouraya vanhu iwaya? Ndo here mainvesta anouraya vanhu marayiro iwayaya? Munhu anoclaima ndipiwe mari yangu ndakashanda, momubaya mofa, momuurayirei? Nyika senyika yoti zii. Vanhu vanga vadzokere mhandi, saka vakadzingwa kunyika ipi kwayakadzinga machina. Ngatibatane tese tiite chimwe chete, mazimbabwenzi, kupusa ngakupere. Munotya ndodambudziko, munotyeiko zvinhu zvichiitika maitirei iwayaya? Ngatibatanei tiite chinhu chimwe chete, mapenzi aende kumusha kwayo. Zimbabwe riri kurwurwa nemunhu asiri muzimbabwe, ndochandiri kutaurirai nhasi. Mungazviramba kana kuzvibvuma, vanhu vari kupa musoro havasi mazimbabweni ba. Varidzo nyika vakaurayiwa, ana Josa, ana Tongogara vakaurayiwa, vese varidzo vaitungamira nyika mberi uko vakaurayiwa, vachinzi vanozopanduka vakatidzinga, vakatiziva kuti vasiwo muno. Hapana asingazvizivi. Ivo vamugabe chaivo vanga vasiri muzimbabwe chaivo, ana baba vakatera njanje vakauya kuzimbabwe. Hapana asingazvizive, nemi mukuru wenyika hamusi. Ndochokwadi.
ndosaka mune utsinye hwakafanana nehwo munosiya vanhu vachiparadzwa so munda chaiyo vanhu vasina pekurima mapachaina apokodoro ari kuita zvaanoda vorima kupi vanhu vorima kupiko mazimbabwe nivhurikai mhani kwamuri kwese kuvhurikai kulendudzai vanhu vavhurike pfungwa mhanawa vanhu vezimbabwe zanoita zvekurohwa kuti atirimuke mani ndosaka zanupf yaizokurohwai kuti muvhurike vakazoona kuti hamunzwe munotya ukarohwa munoita pawa ndo zvatoda kuita zvinezvi munofanira kurova istere kumaruzevha ikoko muvhurike pfungwa muone zvatiri kuona kumamisa istereko muvhurike pfungwa munyatsoona kuti zvinhu zviri kuitika zvamusi kuzviona here munhu unopfurwa toho makatarisa mese mupfurirwa munhu wenyu makatarisa ndo pamaifanira kutojamuka machaina yafanira kubva atongobva ipapo kubva patisara pasina kana munhu muite zvamunoda ndo mukana wacho iwo watozvitaridza wega kuti wari kubhekwa uchaona munhu yandopiwa bheo makatarisa akapfura munhu hapana chinomboshamisa muchatomuona ari panze hapana chinotomboshamisa ende hapana anomubvunza futi akabatwa vakomana vachipfuura madrugs paya vakapiwa mabheo wese asi vari kuswera vachitaura kuti hey drug abuse every day vachishandisa mari dzegovernment vachitendera nyika vachitaura nyaya yedrug abuse ndiyo drug abuse yamabata evanhu vane madrugs ari kubva kuchina abva sei kuchina zvibvunzei batai vanhu yaifanira kutoita example munyika yese yezimbabwe kuti munhu ari kuputa madrugs kana ari kutengesa madrugs taifanira kuita example pane vanhu ivava uchiminzi madrug munhu akangoputa unongosungwa wovharika wobuda wobhadhara dingirikiri bheu rako wobuda panze yaifanira kuita example muri kutungamirirwa nevanhu vasirivo muri kutungamirirwa nevanhu vasirivo everyday zviri ngotaurwa ana vageza hamuna chamuri kutigadzirisira zvinhu zvakadai so hapana chamukarwira zimbabwe yaya yakarwira kuti mugoita zvamuri kuita izvizvi muchirwirawo mabhakuri kuti agara atonge nyika yezimbabwe chada kuda ngatidzokere musango tirwe futi anenge awina ndo achagara pachigaro ichi hamubatsiri hamubatsiri makatiurayira makauraya vanhu apa mapfuura nepfuti vanhu vari kuzvitizira kupfuura makapfuura amai wai waibvozvako waibva makapfuura wakafa munofungudzira kuti vana wavo vari kuti chiinawo vanoti kudii neZANU-PF vana vavo vari kuti izvezvi makapfuurira amai wavo wakafa munozimbabwe muda kumamiswa here kuti mumuke imimi muda kumamiswa here kuti muvhuke muone zvekutiri kuonawo isusu muda kurohwa here kuti munyatsoona kuti zvii zviri kuitika munyika kumamisai kuti muvhurike pfungwa chii chinonzi china hakuna investor une vari 10 mhani kamwe chete wachishanda company 1 ndiinvestor rudzivo kana ndima wakomana 10 machina ari pacompany 1 kunzi mainvestors hamana ndati nini 10 mainvestor aye ma10 machina anouya mucompany 1 unzi ndiinvestor mabhanditi kunyika kwawo mabhanditi aya ari kutobhandita kana ari kuzimbabwe vanenge vatoshanda paya vari kutobhandita ipapaya ndosaka risina matyira rakatopfuura munhu bozi bhanditi kunyika kwake unzwa kuzimbabwe unza endai kuzimbabwe imi moti maunza mainvestor muri kuunza mabhanditi munyika inzidi kuunza mainvestor ndo chiko iyoyo mazimbabwe inzi chivhurikai mani fork of money toda kumamisai kuti muvhurike kurova vanhu chaiko ndokuda kuti vanhu zviite zvakanaka